Vanga vachifunga kuti Chamisa acharamba akanyarara. Mushure mekunge ma MP ake arikoliwa. But this time azvina kutombomira mushe. Dumela makhulu, tiraudzoka zvekare panapa tine nyaya yakaitika nezuro yekubanwa kwema MP advocate Nelson Chamisa vebato Citizen Coalition for Change. So panapa chiri kuitika ndechekuti panguva zhinji varikuzikanwa advocate Nelson Chamisa kuti vakachinja strategy this time. Zvinhu zvese zvinechingoitika vakungorova skillful dzavo dzekunyarara. Vanenge vakangonyarara vasina kana chinje vano taura. But nezuro zvinzi kuradza kunge vakabaiwa panyama nete vakanyatsorwadziswa mushure mekunge tingati vamwe vanova vanhu vatinoti CBD yacho Citizen Coalition for Change yuchinge yachinzi yabhanwa haisi kukwanisa kunge ichikondesta ichiwanika pa ballot paper musi wa 3 February kusanganisira Gift Siziba Ostalus wekupela ndaba uyo ungozikanwa nyaya yacho yakaswera chirwadza vanhu nezuro na Amos Chibaya. So panapa chiri kuitika njekuti advocate Nelson Chamisa vakazobudikira kutwita kwao vachiratidza kuti vari kupindura zvinhu zvanga zvaitika izvi. Vakanyora kuti the future is in our handwriting. We choose to paint the whole country with the universal color of love. The next steps are decisive and exciting. Good Friday. You see, so panapa varikuratidza kunge varikuratidza zvavo zvirikuitika, but skillful yakachinja. But chirikuitika vanhu ava manje ndechekuti vakangana kuti is the same person wokumbobudikira achidira majecha paya paya achiita zvinorova. Is the same person, but apa varikuratidza kunge vanga vaita kamukangano kuti ane zvaanokwanisa kuita, kuti ane zvaanoita vanozviziva, because kudhara anga ari munhu wekuti anga asingatangike kuitirwa mafanezi wavo. Tikada kutarisa kana mazuva anga ari ku MDC Alliance paya paya aitobudikira pakada kungoitika any fun trick. Anozikana zvekana kuti munhu wekuti aipedza kana masports paanga ari muparliament mazuva ake muparliament chazvo vanozviziva vese. Kusanganisira President Mnangagwa vanozviziva, vakambosangana naye kakawanda muparliament, vakambofesana naye kakawanda muparliament vachipuwa size yavo muparliament. So hapana pakutaura kuti next step tikanzi tasarudza kuti tikale nyika yese nelove, kureva kuti zveraf kana zvekuitirana utsinye zvekuitirana coward zvechinchi izvezvi vakati no gavangoro vakungosiya vanhu vachingopengereka vachingodaro vachingopengereka vachingodaro vachingopengereka vachingodaro. But vanhu vakawanda manje vari kushamisika vari kunyatsoshaya kuti chii chiri kuitika, chii chaitika, because ma MPS vari munzi havachidzokere paballot paper zvobva zvatovharana zvakadaro ZanuPf ichingotora masidzi ichingoenda mure Zimbabwe. Panapa tikada kutarisa nyaya iyi hazvipere zvakanaka, because chichaitika ndechekuti iwewe pachako ndiwo chatanga kuvava uri ikoko, unotangira kana kumabvu kutaiwa kai isi makatirambidza MP wedu wosumuka munhu kana wekupela ndaba ikoko kunana gweru kwese kunana mukobho vanhu vese vachatanga kusumuka one one taiwa kai imi saka mutaura kuti mimi takango election taketwa mahara inga takavhota zvikaita one makutaura kuti makuda kutora futi nema MP zvese zvese mungorai mungoisikadai risina kuitwa ka ndonya yacho kuti kungodzokera kuti zvakachangofanana nekuti election racho rakaitwa rei rakaitirwa mahara hapana kana zvazvakabatsira, because vanhu havana kusiyiwa vane marights avo kodzero dzavo dzine dzisina kuremekedzwa, because wakavhota wobva kunzi MP wako arikolewa arikolewa nani munhu wacho ari kunzi hasi wedu wanhu ava arikola nzi haya ndozvatobuda izvozvo koti yotongoindawo yotongoita zvainoita. So ndopari kunzi na advocate Nelson Chamisa pama next step said avi aiwa kuchafarwa pachanakidza ndonyaya yemburi yeZimbabwe ndaandika kubatira panapa sanyaya metition tiri panyaya version channel yenyu. Kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako, ndakachikukumbirisa kuti usasiye usina kusubscribe, usasiye usina kulike this video, uchindiudzawo kuti uri kuionawo sei. Tell me what you think in the comment section.